Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga nganonyorwa yedu yakarukwa neunyanzvi hweAction. Bhuku ratiri kuverenga rinonzi Mhungu, rakanyorwa naLewis Maklatini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwaMasizeva. Sekuziva kwenyu patikasira muchitsauko 17 tinoona Andrea achipiwa bepa rine mazita evashandi vese vepabhodha. Ndichaverenga patakasira. Kwete, ina handina nguva ndasvika pano. Aive Human Resource Manager akasiya basa muna Dhisemba gore rapera. Ko vakadyiwa nei? Zvinhu zvacho zvakaoma. Vakaonekwa vakafa mumba mavo kunyazura. Andrea akaziva kuti paive nenyaya apa. Chitsauko 18. Andre akakumbira kero dzevashandi vecustoms vakanga vasiya basa ndokudzipiwa. Haana kuda kutevedza mauto aive ashandawo pazuva iri rekupindwa nezvombo nechikonzero chekuti aiziva kuti ava vanhu vakanga vakati ngwarei uye kuvavhundunyura kwaizove nengozi, zvisingareve kuti aitya. Akawana zvese zvaaida, Andre akabuda muofisi yaHuman Resource Manager ndokunanga kumotokari yake. Akapinda mumotokari ndokutarisa zita rekutanga. Kero yemumwe nemumwe aive anyorwa pabepa iri yaive pamberi pezita rake. Wekutanga ainzi Sydney Makoni. Murume uyu aigara kuSakubva. Kero yakanyorwa padivi rezita iri yairatidza kuti Sydney aigara kunonzi kuChisamba Singles. Ndiro divi rekuSakubva raidaidzwa richinzi kumaJapanese panguva yevanhu vemunzvimbo iyi vairwisana nevagari vemuNHBS, OTS neMatilda avo vaidanwa vachinzi maAmericans. Andre akamutsa motokari ndokunanga mugwagwa wainanga mudhorobha. Mondi dzaive dzakagarira kunze kwedhorobha sezvo dzaitya kupinda. Mondi dzakanga dzave neimwe motokari. Dzakaona motokari yaive yabva naAndre pakamba yemapurisa dzichibva dzatevera kumashure. Mvura yakanga yonaya ichiita seyaidirwa nemadhishi kubva mugungwa Indian Ocean iro raive pedo. Mondi dzakashaya kuziva kuti dzobata Andre sei, ndokuramba dziri kumashure kwake. Andre akatyaira hake zvishoma nezvishoma achiteerera pfungwa dzake. Andre aironga kuti aizoita sei kana achinge asvika pana Sydney Makoni. Sekutsanangurirwa kwaaive aitwa naHR wepabhodha, murume uyu aive nemakore angade kusvika 40. Andre akasvika mudhorobha ndokutora mugwagwa waienda kuSakubva. Sakubva ndiwo musha mukuru muguta reMamutare. Musha uyu wakawambwa mugore ra1925. Sakubva yakatanga uri musha wevanhurume vaigara mudzimba dzine kamuri rimwe chete. Vanhu vaigaramo vaitorwa sevashanyi nevarungu. Kwainzi vanhu ava vaizouya kuzoshanda chete vachidzokera kumisha yavo. Dzimba dzemo dzaivakwa nemari yaiwanika mumabhawa aitengeswa masesi. Kutsvinya kwevarungu. Sakubva iri kuchamhembe kwakadziva kumadokero kwedhorobha reMamutare, chinhambwe chingasvike pamakiromita 5. Andre akasvika muChisamba Singles ndokutsvaga imba yaigara Sydney. Akaiwana ndokunanga pamusiwo sezvo imba iyi yaive isina kusosewa nefenzi. Makadii? Kakakwazisa kamwe kamwana kabuda panze. Imba yepo yaive huru iine makamuri akawanda. HuChisamba Singles Andre akahushaya. Ndiripo hangu, ndingaonewo here vanoitwa vaMakoni? Teddy here? Hameno, pamwe ndivo. Ivo vanonzi Sydney. Ndibaba vangu, avapo vaenda kubhawa. Bhawa rekupi? Rekumusoro uko kumashops. Akadaro mwana uya achitendeka nemumwe. Okay, mira ndinovatarisa. Ko havana foni here? Vanayo, asi haina moto vaisiya. Vabuda vakapfeka zvakaita sei? Vanga vakapfeka jini nehembe yedhanamosi yeblue. Alright, waita basa. Ndikavashaya ndichadzoka kumanheru. Andre akabva pamba paSydney onanga kuzvitoro kwaive kwaudzwa
kuti ndiko kwaive nebhawa raive raendwa naSydney Makoni. Motokari yemhondi yaive yaiswa pedo nepaive neyaAndre asi iri pakapoterera. Dzakatenderana mhondi kuti bhomba ndicho chega chinhu chaigona kuuraya Andre. Yakabuda imwe ndokuti pote ichinoisa bhomba mukati memotokari yaAndre. Andre yakabuda muruvanze rwaSydney ndokunanga kumotokari yake. Ko Shasha yaiziva here kuti yakanga yatochererwa rinda iri mupenyu? Lebohang Diale akashandisa ungwaru hwake kuwana imba yaive nezvitunha zvemapurisa 2 eHawks. Zvitunha izvi zvaive mumabhokisi epuranga. Lebohang akakwanisa kuvhura musiwo asina amuona achibva avhara. Akananga kumabhokisi aye 2 ndokunanganidza achimabata-bata. Akaburitsa chibheki chake chaive kumusana ndokutora zvaaizoshandisa. Paakanga oda kuvhura bhokisi rekutanga, akabva aona ronda rakapinda nebara achibva ati tuzu. Kana mupurisa uyu akaurayiwa nebhomba, ko sei mutumbi wake waingova neronda rimwe chete? Akazvibvunza Lebohang achienda pabhokisi rechipiri. Akaona zvimwe chetezvo achibva adzungudza musoro. Zvaive pachena kuti vaviri ava vakanga vaurayiwa neveZimbabwe. VeJoni vakanga vaudzwa izvi naNompumelelo. Lebohang aive awana uchapupu. Akabuda mukamuri iri ndokubva pachipatara. Andre akapinda mumotokari ndokuimutsa. Akati pote ndokupfuura paive nemotokari yemhondi. Andre haana kuziva mhondi asi idzo dzakamuziva. Ochizofa zvino. Baya bhatani zvipere zvakadaro, akadaro mukuru wemhondi. Rega timirire Tom. Haana basa uyo. Kubva aita beti rawira mukaka kudaro, akadaro mukuru wemhondi achiti havaizomirira mumwe wavo uyo aiva aenda kunosima rufu mumotokari yaAndre. I have confirmed what Agent Nompumelelo reported, akadaro Lebohang parunhare achitaura neveJoni. What? The 2 agents didn't die in the blast. They were shot at point blank. I know. You do? I know that they were shot and killed. We didn't send you to confirm that. Your mission is to figure out whose hands took their lives. Lebohang akapererwa. Ndokuramba akati zii. I knew it from the day they were brought to the hospital. Akatsinidza mukuru weHawks achibva awedzera achiti, now get the hell off the bloody phone and do your job. Lebohang akapererwa ndokuisa nhare yake muhomwe. Akacheuka ndokutarisa gedhi rechipatara. Akada kuti adzokere ndokuona kuti aizobatwa sezvo akapesana nevanhu vairatidza kuti vaienda kukamuri raive nezvitunha. Paye paakabuda. Baya bhatani, akadaro mukuru wemhondi. Shasha yaive yakabata remote control. Yakanyemwerera ndokubva yabaya remote. Diamond dzaive dzichiziva kambo kemuchinda uya anozviti Karikoga Leonard Shakata. Dzingadai kanonzi gomba remarara. Dzingadai dzakarangarira mashoko anoti ipapo vatumwa vaDiabrosi vakanga vati tashanda basa tapedza. Vakanga vamirira kuti vachanzwa yava mhere. Ko chichaitika? Baya bhatani. Ndiri kubaya. Ndiri kubaya wani. Zvapasina kuputika kuri kuitika wani. Handizive kuti sei. Motokari yaAndre yakabuda mumeso emhondi dzakangoudyura meso. Uya wavaive watuma nebhomba akagugudza pafafitera remotokari achibva avhurirwa. Muchinda uya aifemereka semumhanyi weComrades Marathon. Maoko make aive akabata bhomba. What happened? Akabvunza mukuru wemhondi achishamiswa nezvaaiona. Murume uya akatsanangurira vamwe vake kuti paakanga osvika pamotokari yaAndre akaona Andre achiuya. Akabva adududza ndokumhanyira kuseri kwechimota chaive chakatsva kudivi remugwagwa. Andre haana zvaakaona achibva apinda motokari yake ndokuenda. Chakaponesa mhondi yekuenda nebhomba kuva kuseri pakavanda apo paisasvika masaisai einfrared. Pasina izvozvo mhondi ingadai yakaputikirwa nebhomba mumaoko.
Dzimwe mhondi dzakatuka mumwe wadzo nekuti aive atambisa mukanwa. Dzakamutsa motokari mhondi ndokunanga pamba yaive yambopindwa naAndre. Mukuru wadzo akabuda ndokugugudza pamusiwo. Havasati vadzoka baba, kakadaro kangu kamwana kekumbotaura naAndre kachivhura musuwo. Kana kakanga kasina kuona kuti ndiani aive pamusiwo. Wati? Akabvunza mukuru wemhondi. Ndanga ndafunga kuti ndimi mambouya. Imba yani ino? Akabvunza mukuru wemhondi. Imba yababa vangu, akapindura mwana uya achinyemwerera. Vanonzi ani baba vako? Sydney Makoni, akadaro kamwana kaye. Ko kaizivei? Varipi? Mukuru wemhondi akaudzwa kwaive naSydney Makoni achibva afuratira ndokunanga kumotokari. Andre akamisa motokari yake pabhawa achibva abuda ndokupinda mubhawa. Mhondi dzakasvika Andre atobuda mumotokari kare. Mukuru wadzo achibva abuda mumotokari akabata bhomba rakaputirwa nebepa nhau. Mhondi yakadongorera mukati memotokari yaAndre ndokuona musina munhu. Mhondi yakachinjomara ichibva yaisa bhomba pasi pemotokari. Yakasimuka ndokunyemwerera ichienda kumotokari yayo. Dzakasudurutsa motokari mhondi ndokuenda padzaiona motokari yaAndre. Andre akaringa-ringa mubhawa ndokuona murume akanga akapfeka zvaive zvataurwa nekamwana kaye kwave kutaura naye. Akasvika pamurume uya ndokuti, muri kumwei vakuru? Uyu kubva paakachipfuura akungorova hutsvuku chete, akadaro mumwe murume ainwa nemurume wekupfeka jini nehembe yedhimbare. Hoo, akaseka Andre achibva azoti, asi makaputikirwa nengoda pachiyadzwa? Kupiko vakarova zheti vakuru ava pabhodha vachibva vaextenda imba yavo nekutenga bango riri panze apo, akadaro murume uya achifukura hapwa yaikanda mwando. Andre akatarisa panze nepafafitera ndokuona open truck yerudzi rweIsuzu chena. Iwe taura zvaunoziva, unodhuhwa kurasa muromo kana wakorewa. Uya murume wehembe yedhimbari akadaro achibata muromo wemumwe wake. Andre akaziva kuti murume uyu aiva Sydney. Akaziva kuti pane zvaaiziva zvaakanga aita. Ndo yachozve, Zimbabwe yava kutoda mazhetsi, ukasadaro unofira mujecha, akadaro Andre seasina chaanoziva. Kupiko anonyepa uyu. Ndakasiya basa pabhodha ini ndichibva ndapiwa tumasenzi twangu. Andre akaenda pakaunda ndokutenga doro. Akaritsveta patafura yaive nanaSydney achibva ati, ndiri kuuya maimanje, regai ndimbonobatidza fodya yangu panze apo. Zvakanakai, mukawana tapedza musati timu yakuregererai, akadaro Sydney achiseka. Andre akabuda panze achibva aburitsa nhare yake akachaira lepatovu ndokuti, shamwari, nditaisirewo kuti murume anonzi Sydney Makoni uyo akasiya basa pabhodha gore rapera akawana mari. Zvishoma izvo ndezvehurumende izvi, marekodzi acho anowanika, akadaro lepatovu. Andre akabva atenda achibva adzokera kuna Sydney shamwari yake. Lebohang akaona kuti simbi yaifanira kurohwa ichapisa achibva adzokera muchipatara. Akatevera nzira yaive yambofamba nayo ndokusvika pamusiwo wekamuri riya raive nezvitunha zvevamwe vake vakanga vaurawa. Akateerera mukati ndokunzwa kuti maive nevanhu kana kuti munhu mupenyu. Akaburitsa chitupa chebasa chaive chakanyorwa kunzi Dr. Cleopas Ndlovu ndokuchibairira pahomwe yeshati yake. Akavhura musuwo ndokupinda. Murume aive mukati akacheuka ndokuramba akatarisa Lebohang. Good afternoon, sir. Akadaro Lebohang achiswedera. Afternoon, akadaro murume uya achitarisa pahomwe yaLebohang. I want to check if these corpses are still okay. Akanyepa Lebohang. Okay, go ahead, sir. Lebohang akavhura bhokisi rekutanga ndokupfeka magirovhosi machena. Akabata ronda rebara ndokunyika mumwena wakacherwa nebara. Akatora kainge kabanga achibva aburitsa bara. Akarohwa nehana achiona zvaive zvakanyorwapo. Bara iri raive rerudzi runoshandiswa nemapurisa emuchivande epamusoro-soro kuSouth Africa. Haana kuratidza kushamiswa kwake. Akadzosera bara riya ndokuvhara bhokisi. Akaita zvimwe chetezvo pane chimwe chitunha achibva abuda. Ave panze akatura befu ndokuburitsa nhare yake. Sir, we assumed that the Zim agents assassinated our men. Akadaro panhare. They did,
akapindura mukuru wehawks. Well, it turns out that they did using a Hawk service pistol. What? I examined the bullets in the bodies. They are our bullets. It's clear that they took the agents' guns and shot them with the guns. What are you talking about? The two agents didn't carry any guns. Nhare yaAndre yakarira. Akaburitsa ndokuona namba yeLepatov. Akasuduruka achibva adaira. Sydney akaona nzungu shamwari. Murume uyu anga ave nemakore 2 chete pabasa. Mari akawana haikwani kana chikochukari. Akadaro Lepatov. Akawana mari 1000 US chete. Ngoro inokwana hayo asi ma1. Andre akabva parunhare ndokutarisa Sydney. 1000 US ingatenge motokari nekuvakisa imba. Paive nenyaya apa. Panze mhondi dzaive dzatononokerwa. Minwe yakange yave nechidokwa-dokwa chekubaya bhatani dzopedza nezvaAndre. Uku ndiko kupera kwechitsauko 18. Tinobatana zvekare pachikamu chinotevera toverenga chitsauko 19. Ndatenda.